Guys. Ndiri kusipakwa zvangu. Nyaya yandaye nayo guys. Ndiye vanonzi Apostle Casper. Apostle Casper vajamuka kwira. Hanzi inini handisi kuzoenda kugehena. Vatsika madziro kuti no, ini handindiko. Varamba. Vajamuka kuti no, ini gehena handidi. Hanzi handini ndiri gehena, nyaya yandisingazivi. Saka guys, kuti musadarikirwa netunyaya twandinoya nacho tuma latest. Please subscribe and click a notification bell. Kuitira pandoya nezvinyuwani musajambiwa guys. Saka ndikamboita mwini nemi guys ndozokisira ka video kani ka Apostle Casper vachitsika madziro kuti no, gehena ini handisi kuita, ini ndiri kuinda kudenga. Hanzi kugehena, handii ndiri gehena, nyaya yandisingazivi. Hanzi Satani akanditsana naMwari kudenga uko, ini ndisipo. Mwari akatokoti vakamutidza akapasa. Akuya pano kuneni zvangu, ini munhu wenyama. Ndini kazomugonawo. Hanzi ini ndingazomugonawo here. Iye akatadzwa, akakonekwa, akadzasiwa kudenga uko. Saka ini handingaendi kugehena nenyaya yani yaSatani handisingazivi. Saka ini ndiri kuzoenda kudenga. Hanzi pandichafa pachanetsa. Vanhu vachiti Casper ngaende kugehena, ini ndiri kuita kudenga. Hanzi ndiri munhu wenyama ini. Hanzi nyaya yaSatani pazvakaitika kudenga kuenda handisipo. Saka haisi mhosva yangu. Hanzi ende kudenga ikoko, hanzi Mwari da kuti muiso vana Abrahama, vana Dhavhidha vari kuJerusarema ikoko. Vambouya vambopinda mupare, toona kuti vanoikunda here muedzo. Chirova mutoriro toona kuti vanozvikunda here. Hanzi vese varubva venga vambouya panyika panapa. Vambopinda munyika, toona kuti vanoikunda here nyaya iyi. Saka inini kudenga ndiri kuinda because haisi mhosva yangu. Saka guys, toda kuti munyatsokuzvinzwira moga. Nakirwai nekavidhio ako. Munze kuti muzvione, muonewo mega kuti mugoisawo makomenti kukomenti box. Kuti muri kuwiriranawo nazvo here zvekutaura naApostle Casper. Nakirwai guys nekavidhio aka, mugonyorawo maonero enyu kuti munozvionawo sei. Inzwaika, inini kugehena handisi kuenda, handisi kunotsva inini. Handitsvire nyaya dzandisingazivi. Imi mungatoida Mwari vanetsana naSatani vari two. Zvonzi Mwari oti hokoyo nyika Satani akandirwa pasi pauri ipapapo. Pane nini munhu wenyama, pane nini munhu anofema, ane mafeelings, mokanda Satani ipapo. Pane nini imi mamutadza kudenga ikokoko. Onzi ngauye panyika ipapa, pane vanhu vanofema, pane vanhu ya Satani oya panapa. Isu tisi tingamugone kana akatadzwa kudenga kune mapowers yese, kuna Mwari anga ine mheni, Mwari anga ine masoja engirozi. Tigozomugona isusu Satani. Saka ini handisi kubvuma kunotsva. Musi wandinofa kuchaita imwe noise kudenga, vanhu vachikikiridzana kuti Casper ngaaende kugehena. Ndichiramba ndichikakanharo kuti hakuna kugehena kwandikuenda. Because handipindire kugehena nyaya dzandisingazivi. Ini handisipo, vanhu vakanetsana vari 2. Dakunzi Casper ndiye ngaaende anotsva mugehena, ndakatsviswa naSatani aindishandisa kuita zvanaita izvozvo. Satani ari kundivhiringidza. Ndonzi inini ndinotsva nyaya dzandisingazivi. Ngavapise munhu akatanga nezvinhu zvake izvozvo. Inini handine kunotsvira nyaya dzasawira.
Satani ngaende anotsva ega ikoko, kana inge iri plani yaMwari yekuda kutsvaga kuti tipisisane chichi. Ine ndakaibata plani iyoyo, ende ine handisi kumboenda kugehena handisi kuenda. Ndichaita dzimwe nharo dzakaipa so kuti eme uraisane kugehena. Yeah, because handinoendi kunotsvira nyaya dzasatani. Satani ndiyega akaita misindo yake ikokoko, akadzingwa uya panapa akuda kushandisa nesu nechichi. Munhu ngaenda anotsvira nyaya dzake ega. Vanhu kana manetsana muri 2 pedzeranai, Mwari naSatani ngavapedzerane. Yeah, kwete kuti vanhu vanetsana vari 2 hanzi nesu ngatibatanidzwe ipapo. Haikona, haibudi nyaya yacho, haibudi nyaya yacho. Ende ini ndichabvuma kuenda kugehena in one condition: ndoda kuchinjana kwekugara nana Abrahama nana Isaac, vaya vatsvene vaJehovha inguva ngiri konguva yeBhaibheri iya. Ndoda kuchinjana navo kuti vamboenda kunogara mumbare kune mustoriro nemusombodheya, tombochinjana vamboenda kunogara ikoko ana Pauro nana Peter, tione vakasarova mutoriro ikokoko nengoma. Tombochinjana isusu tombonogara kuJerusarema, tione kuti hatiende here kudenga kwacho. Tichachinjana navo ngavamboenda, tione vakasahura ana Abrahama, tione ngavauye vamboenda kunogara paLas Vegas apa, timboona. Saka inini nyaya dzekunzi uri kuenda kunotsva, guys, I promise you, handisi kumbouyako, handiuye ikoko, handiende kunotsva nyaya dzandisingazive. Vanhu vakanetsana vari 2 ngavapedzerane vari 2, kwete kuda kubatanidzirana nesu isusu zvedu vanhu venyama panapa. Hanzi sikunda Satani kunda miedzo. Ndinomukunda sei munhu iyeye, munhu ari 2 powerful kuda? Ndinomukunda sei? Anyway, inini kugehena handisi kupinda, ndo nyaya yangu hombe. Nangu ndikuudze kuti kugehena handisi kuzopinda imomo, ende ndikutoenda kudenga. Maibata? Yeah, iyoyo plani yekuda kuti tsvisa haishandi. Ndikuenda kudenga. Maibata? Hamenewo kana uchidako kuenda kudenga nenyaya dzausingazive, uchishandiswawo zvako neumwe munhu anonzi Satani achida kuzokuendesa kuti unotsva naye. Vanhu ngavapedzerana vari 2. Handi Manakidza here guys, manyatso kunzwa here zvataura Apostle Apostle Casper. I want to shout out. Manyatso kunzwa here guys. Saka guys ndozvika ndauya nazvo. Imi chitaurayo maonero enyu kuti munozvionawo sei? Munoionawo sei nyaya? Thank you guys. Guys, ndiri kukurudzirai kuti mudi musubscribe. Kuitira pandinouya nemalatest. Ende handisi kumira kutsvaga guys. Munyatsoona zviri kuitika chichichi. Yeah, handisi kubira kutsvaga. Saka guys, musanonoka kudi kusubscribe. Munodarikirwa nezvakadii nezvakawanda. Thank you guys. Please subscribe.